ngano uchipinda mumunda mangu zvisina mvumo neni. Makakura mugane here uchipinda mumunda mangu. Andisandalima mundau ndakandiri kubasa ndakataya kudakira saka pandakadzoka ndakasvika mukomana uyu atenga munda uri wabatani vangu saka akatenga akatenga kuna Delford Barungamisi achirima akabva asvetuka achipinda munda vangu saka ini kuita wandakaenda handisandataga kuti uri maiwo Matenga kuti mumunda mangu inini handisati kutanga kurimba pandakataya mundu wengo kuwandisha munda wangu ndo wamamuri wababa Aya pamusoro changamira akatama achidzoka pachadzo. Mane 4 years kamuchigari mwamasasi. Mane makore mangani? 6 years achigara muvillage mwamasasi. Akatamira achibve pachadzo kuwadi 30 anditi. Echipinde kuwadi 28 masasi. Chakawabvise uku ndechekuti munda wawo uku hatizivi zvawakaita asi wanenge samunda wakuti unenge wane maclaim. Wauye pamasasi ndo pawakatengeserwe munda na matinani Delford taonekwa pa 6 years idzodzo ndo pamazoti maboundary maakuchichiti manje aya agara ime mani makore mangani igari mamasasi vadisiberekwa ndine 68 years saka yani boundary kuti apo wakatengeserwe munda boundary racho rako wakuti aya akupfuure kuende kwandakatengeserwa pano sabuku wakatengera uri pane kudinga kuti ziyakuziya ndakatengesa ndikakumisana todo munhu wakatengesa munda awepo sewitness yenyu ndakamutengesa munda ndimozive kuti akapinde ino here kana kuti imimi ndii makapinde ino iwo ndiutori unozive mamire yako panga pasingadi kubva pasvikwa here panzvimbo pawanouya tibve tatoziya patiri kubva tichienda tadoti tisvike kubvawo tipe mari ndauya nemudzimai wemunhu anonzi atengesa munda nemudzimai wemunhu anonzi atengesa munda munhu ari kuti akamutengesera munda ndauya nemudzimai wacho nemwana wacho pakuzouya mukoma wemunhu anonzi akatengeserwa dai munhu wacho uripi vati munhu akafa munhu akatengeserwa munda naye akafa asi family yacho iri muno azi munhu wamataura kuti ngauya nemunhu wakatengesera uyu munda uya nemunhu wakamutengesera munda munhu wacho wakafa asi mudzimai wacho wanyamufanya kutengese munda uri munhu newana wacho mawitness awe zvoroti mawitness awe matauro mudai matauro nemawitness chaizotaura nyaya dzasi munhu mawitness awa awe bana auya Yana beja. Beja na beja pura maneja. Yana beja. Baba mlozani. Nindi shepherd machine. Ani? Shepherd machine. Shepherd machine. Munoziye ngemuntu wakatenga uyu. Kutengerana kwakaita harina ruzivo nazvo asi pakuzenge woganidzana nemugano kachinzvimbo ikako kaari kunesana nako kanzvimbo kwoupenyu hwangu hwese ndichigara mwamasasi ndaiona kechirimayainya mugano ndati munoziye ngemuntu wacho wakatenga uyu
Ndinoziya ere munda wacho Ndinoziya. wakatengwa wacho vakatengwa pacho unopaziya Vakatengwa pacho nepaigumira unopaziya. nepaikumira unopaziya ukamuratidza ndiani Wakatengesa wacho ndi mukoma wangu. ndio wamuta kuti ndatengesera kuti ndaguma apa Ndatengesera kulima kwawaita apo pacho. Asati watengesa kulima kwawaita ndaizimwe munda wavo. inde akai munaziva kuti inde akai Icho kwadindaya. wakatengesa ndimukoma inyi ane mhosva yekutengesa munda Zvaitoda iwani kuti matiminu unoziya ndimunda kutengese munda imhosva imhosva yakakorwa ngosipo bai kwete unoziya kuti yamai yakapara munda kuti nasi unomumirira zvekuti mundu wandinoziya kuti hama yangu yakatengesa muri witness yawo iyoyo wakatengesa anditauri kuti ndiri Muri witness yani. ndiri witness yauyu pamunda pake paakakunesana. Mimi chimimani yanze Ndinozi namira izvova. ani Namira izvova. Yehova chipete chomunoziya ngemunda wawo yakadziswa nawo Inini mamusoro neti munda wasekuru Nyamugama wasekuru yai. Zvitsupadi parutari pagupa wacho papo. Takambotosvikapo tichisviki ari kutongana ani sekuru Nyamugama nani na bambo Nyakabadza. api Anyabadzawo. Nyabadza. ndati munoziya ngekutengeserana kwaawo Kutengesera ndikuziva. ino munda wamunoziya ziya Munda unoziya mapirwo paakaitwa kubhema sore chiri masiku Nyamugama. Marimire aita Nyamugama. Munda paari panoti terese mari munda wonga wanyamugama asi ndiye watengesa kutengesera uyu Nyamugama kutengesa munda. Pamusoro. mati nyamugama atotengese munda Nyamugama kutengesa munda. makatengeserwa ndani munda Ndideni futhi taonekwa. Taonekwa wakatengese munda kutengesera avo wakaganhurana naNyamugama. uyu Munda wakatengeserwa uyu wakaganhurana naNyamugama. Uyo manje wakuchichiti Nyamugama pamunda wandakatengeserwa nditaonekwa. Iwe wakubve kumunda kwako yoko chichibatanidza nepandakatengeserwa nditaonekwa. Nyamugama akutengesera. imi munoziya sei munda iwowo Ndakatosvikapo pari kukanidzwana changamirwa. Ari kukanidzanapo tikatongapo nyaya yacho kuti iwe Nyakabadza apa pawapinda munda wani woyo hausikuona rodhira matsirwo akaiti rodhira pane raitsirwa pandiani niNyamugama kubva 1958 kusvikira mutini nawo rodhi ruri papi riripo Nyakabadza wapinda murodhi mwani mauyu sabhuku ndianipo sabhukuwo ndirazaro ndebasi pamusoro pechanga pane pandaide kuudzwa baba varidza panza pavaitonga nhau yemunda uyu vaitonga nani sabhuku vakati ndati sabhuku ndiani sabhuku vatongepo sabhuku amainga muchini pamaitonga naye pamunda pamakaone nyaya iyi katomboitonga imi maitonga nasabhuku ani sabhuku vakazuya vamusi wacho vakatuma kuti kana dai akatuma ndisabhuku ani wakatuma nimasasi mairi vakanga changamire ikangaroo vapane mhosva chenda yenyu kuzoti mati Maria muri mayani Ndiri mwana wakatengesa kwani wadhemvutani zvaini Taonekwa wakatengese mundu wanotengesera Nyamugama. Uruti ndiri mwana wacho.
Wanyamutengese munda kutengeserwa. Mwana wake. Au mudzimai wake. Mkazi mwana siri. Ndabona hata uzazi mudzimai mai mkazi wake ni mwana wake. Ndio ndio. Ah. Muda wakashika kunosia si muda. Munda wavabangu baba vakatengesa munda vakutorwara ende tizive kuti baba acho vakatengesa mari yemunda wacho hatombozi kuzokozwa kuti munda watengeswa vakutogara ivanyama dzavo. Saka pakatengeswa kwacho munopaziya. Tinopaziya pavakatengeswa pacho. Vakatengesa. Vakatengesa vakurwara. Twaona hapasi sipo papa vakupota kusiri kwavo pamugaro pataigumira vakuenda paapa. Ini mani. Mai Zita rangu Getru Marukadzi. Inini kuti ndizive kuti munda wakatengeswa handina zvendinoziya. Ndakandoona munhu aamumunda. iyo. Asi ulepo hayo mundu wacho waipuma makaganyana naye. Ndinopaziya maeka 12 angu munhu wacho. Mundu atiti wakatomundu mwese. Wakatorwa. Ati ngawese. Wati mundu wese. Ishu wakabadala 16 makondi. Akatengesa ndizive. Dzakatengesa sikazi vanoita zvese zvavo. Watenge 16 kontoris. Mapesa mali. Akabadala 2,300. 2,000 years. Abandani lo yudi. Yosi. Nini? Ina nilikonga nini? Alikomashara. Yara masama. Alright. Number 1. Makontrol irichi ange mangana. Paripo 16. Mukipatara ma 2000 what 2,300. 2000. Apana chikutsana mutana. Makatenga ini matengese. Chiti munhu wakamutengesera wakafa. Makanyererana pasisi. Yakanyererana pazichangamika. Asati atofanira kunga vanazotoshenga tanyerana pasi patamutuzi. Yes. Ndakungura uzobvunza kuti paakanyorana pasi pacho paapainani because isusu vana vacho hapana kana hwani mutombozviziya zvekuti pakatengeswa munhu. Nevekurima chaipo hatitorina. Pasore. Kwaita sekuti nyaya yashifta. Imimi kana baba akakutengeserai munda muripo. Maane mamangariro enyu. Chamauye kuwitnessa iboundary rani. Akati baba akatengesera munda aripo. Aifana kumangara baba ai. Baba ida atengese munda isiyasine kurima. Tasati sina kurima. Makamangara. Chamangara Zvazomangara henyu asi chamaurira nhasi inyaya yekuti baikumire munhu.
Mune mari ere vazvizokwauna mune mari Nyabadza. Uyu ndiye akaema munda akatorema Nyabadza. Kuti pasvikwe panzvimbo paonekwa tozotsvaga rimwe dzete tosangana pambooneka panzvimbo pacho kuti apa kaiguma apa kaiguma. Mune mari ere? Ya pazvino handina hamba sinogona kuita 2-3 days. yes. ivi ndimanaokoterwa muda muchiti mune mari ere mwakaona takamboya kambotonga nyaya kwasabu kairikesa sabo waitonga ne masasi uri haana kuya wemakenga mukoti yavo mamiri dzadzinawo panapa akanzi ngaabude munda mamo akarambira izvi akatosvika pakuri mamo Izwa yanyamugama. Kana nyaya yakwamamba muchadzosi kumashure. Panzvimbo panoda kuti paoneke. Ndozvokutaura mamba. Sachadzose nyaya yakunasa kudai. Ngokuti zvakatokorereka kana nemaminitsi acho zvakakorereka kugadzirise chiro. Awanyambadza wati kuti panzvimbo paoneke ndozvendiri kuda. Changamira ngati imimi ndimi munenge muri kuti ndimi muri murutora nganditi. handisi kutora because handisandari saka ndingazi ndikutora sei ndakatotea ndichisvika kudini vakapuwa rini munhu munda ndo baba vangu ini Wenyu uri bado. ndiwo munda wangu baba vangu vakashaya ndokutora munda ndo ndakilovunisa kutangu kwachiora imimi ndio mundo wenyu wakakanyo ndiwo munda wangu iwo wababa vangu baba vangu na mai vangu vakashaya ndokutora munda ndo hapana vangu vakomana ndingoona makwambonga musiku mhangu ndavandiri munda ndokubasa ndaichatokueducation ndiri kunyanga panyanga patuira padhuze asina handisikarenyika riri kura taimbomurima Mukati taimbomurima murutaure zvihu kuti tiri twana. Ndikati munda motaimomurima. Imimi kuti mubude kuti munda wauye. ndakarema ndiri muoko asi pandakasimudza mburi yangu vana vangu vese vapamboti ndakasimudza mukadzi wangu basi Ndofunga tanga tasvike pekuti panzvimbo popadini paonekwe. Imimi henyu mange mandodzvirira asi aya anyambadza ati mari yetransport. Zvakubve kuti mari yacho anenge aunzarine. Ndipasvike chiti paidheti anyambadza kuti mari transport yekufambisa munenge maiona rini. nhasi sondosvika musi wechipiri nemwana Saka mwene mari kuno. Vopiwa dheti remusi wakuzoendwa. Imi vese munoziviswa. Namba dzavo munawo dzese. pamusoro echangamiri dai vakuru vaziva kuti nhau yemunda boundary dispute otongwa namambo kwete nasabhuku. Sabhuku haana maruramiri kutonga mhosva, anoenzesa mhosva inoguma pajongwe. Ndo mutemo pasi chigare uri mabhuku ekutonga mhosva. Boundary dispute otongwa namambo. Dai maziva kuti anga iri kangaroo haisi pamutemo, although you are right, but zvinofana kuzadzikiswa ngedare ramambo anozopa judgment inova LC4 kuti munda ndevanhingi zviri pamutemo weZimbabwe ndokuti yaizi yatongwa. Ndikubatsirei ipapo. asi kana munhu uchinge wanyangadzinoenda mutemo mautawirwa mukati ndazvinzwa asi ndokureva kuti muri kurambira nezvataurwa. Ndo mutemo nekumbiro remutemo haufi wakazvidzwa nekuda kwei. ndikuti kana takanganidzirwa tindakasava iye ndiye anondingazvifambi zvakadai Dai manyarara mukoma muna chironzo. Zvataurwapo zviri pachena. Pane zvinogumira kuna sabhuku nezvinouya kuna mambo. Maragi ariye mambo wenyini. Ndozvinotaura. unoona hapana chanyira inokura nayo hapana chanyira yakasewa kana makatokishanyira chaniriko muri kune hofu
iripo kunogwa. Right. Ni mwanzo wa chipiri, ndio mozokuwa date lekuti kusifike ndini. Kana mechuya munosvike mari pana chief. Kupiwa date. Teachcatch MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Teachcatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcatch MTV tinodzifambira. Dojibondora, dojibondora jeje.